Chiba ba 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 ba. Oh, not ready. I'm in the television thing. I did my song. Ingori munhu wekushainirwa kungokura ndichijairwa pai hano nhonga zvekurasirirwa machai anonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo maje nditori nhengo anonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo nditori nhengo zenga zangu ndizo zvavanozerera Alangodiria rinopenga asi mwari wangu andisiendeka saka uchiona ndichipa kutenda vama vangu platso aiwa atichete zvinyaratso kana muripo muvuke mozvisimbisa pana achazotipikisa vanonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo maje nditori nhengo vanonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo nditori nhengo kwaiyeyuyu anongotetereka zita rangu vanodeketera kwai habe akabudirira ava vanosundirira havazive kuti nditori rimwe gafa inini ndinochengetwa nenyasha aiwa vanotondipa hasha vanonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo maje nditori nhengo vanonditi ndiri chimbwa mupengo ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo nditori nhengo zenga zangu ndizo zvavanozerera vanongodiria rinopenga asi mwari wangu andisiendeka saka uchiona ndichipa kutenda vama vangu platso aiwa atichete zvinyaratso kana muripo muvuke mozvisimbisa pana achazotipikisa ndinorarama musango ava vanogadzira ruvengo ndinorarama musango nditori nhengo Viriman Production.